Papa, ne apa, kaita senyanza. Papa, ne apa, kaita senyanza. Rudo wa Jesu, watisanganisa. Rudo wa Jesu, watisanganisa. Mazambara Ario Anero Nyararo. Mazambara Ario Anero Nyararo. Rudo wa Jesu, watisanganisa. Jesu, Baba, watisanganisa. Hallelujah to God. Ngwarira kukundwa, long story short. Just want to ndipo abandon some procedures here concerning the sermon that I had. Now, ngwarira kukundwa, kana pali chunu singa munhu wekwedu kukundwa. Izo tinaona wakakundwa so ora avasiraiti izvozvi vanhu vakakundwa bhora izvozvi vanouya kuchechi zvavo but vanofunga kuti takadhiwa ini ndakazoona kuti haana ndizvo zvinetsa nebhora kana yadhiwa ndochii handidi stress ka ndinodzegwe stress nevanhu vari kuuk kana vakangodhiwa ndakuchinja ndosapota vanowina ndoda kugara chifara kana dzikangatamba ndogona kusapota dzese nekataka gowesa yave yangu yadzosera yave yangu handina stress. Vanhu havari kukundwa saka uchiona munhu achimuka kuseni achienda kubasa kuchitonhora kusada kukundwa nenhamo. Vanhu havari kukundwa hamuzivi. Munhu asingadi kukundwa anomeka shota achengetedza zvaanazvo zvishoma izvozvo. Saka uchiona kuti vakatendera vanhu vanenge vakuda vatsvuku anozora kuti apfuke. Hari kukundwa aikanotorerwa munhu nezvinhu zvinochinjika. Zvinochinjika izvo anobva angozora otukawo anoda kuchengetedza marriage haasi kuda kuti marriage iende. Ari kukundiwa handiri kukunyepera tiri munyika yevanhu vasingadi kukundwa. Iye zvino so ukaona mufambiro uri kuita zvinhu mwene wari kutraya kuti asakundwe papurogiramu yaari kuita hakuti project yake ifeile nemutedza kuti uku zvatisiri kuita anoramba achiita hadi kukundwa. I like that perseverance because vese vanotsungirira pachinhu vanokuwira. Now, for all information, the book of Ephesians was written by Paul. Vanhu vakuramba mazuva ano vamarikudzadzidza vakuzviramba haisi tiri kuna Paul kuti ndiye akanyora so togofamba naye plus nyange asiriyo Mwari ndiye akanyora ngatifuke. But Paul was increasing, for an information, when he wrote this, the book of Ephesians. It's very sad that unokurudzira vanhu kuita chinhu iye achitambudzika. Angari nguva yakaoma Paul mukatarisa chapter 6 aitangira unotangira ini vana tinoberekeni nacho nokuti ndo zvakarurama. You remember that? Yobata issue pertaining varanda kudzora vanatedzi wenyu muri kurangarira inotakura kuna chapter 5 kuna na 31 32 mivana mai zvese pasi varume venyu and so forth ichiuya madzibaba musaitiri vamenyu hasha ndonyaya dzinotaura and then yozoti final ndo verse 10 yataverenga final. In other words, akukonkluda a discourse yatangira kure. What does that mean? Kana mchida kuziva nyaya yehondo itangire kwatangira zvinhu. Hondo hombe ikuvana ndokatangira zvinhu. Hondo hombe ikumarriage ndiani mukuru ndiani muduku ndiani usuka ngiro ndiani oenda kumunda inyaya ikumusha. Hondo iri pakubva pavabereki nevana. Hondo iri pahasha munani hasha
Vanotsamise vanoenda kakubereka. Anai baba makabereka zvikatoita. Akura asisina achaitawo zvekuberekwa. Muchenjere hasha. Saka mukatarisa context yechiri kuti taura zvatofa muchenjera kukunda. Vabereki vanokundwa nehasha. Varume vanokundwa nekusada madzimai. Madzimai vanokundwa nekusasubmita. Varanda vanokundwa nekusateerera. Anoita seunge ikambani yake. Haavhunzi good morning haiti. Haati good morning kumunhu mukuru kwaari. Haadi kuva muranda. Iye ari chishanda. Vanhu havadi kusubmita kuzvinhu. Saka muchenjere tuntu akadaro. This is why Paul says, finally, in other words, having said this is what you must do kuti mukwanise kumira. So, I have written something here that the first point is understand the nature of the war. Amen. Nzwisisa type yehondo. Nzwisisa type yehondo yauri kurwa. Chakati vhiringidza panguva yambuya nehanda hakusagona kugwa nana sekuru Kaguvi vakatraya. Pane varungu vakatofa vachirohwa netsvimbo nana mbuya. Vamwe vakaurawa nemuseve. Musangofunga kuti, by the way, history yakanyogwa nani? Yakanyogwa nevarungu, am I right? Saka vanogona kuve biased futi ka. Hondo yechimereka yatakakundwa ya. Toda tisina kunyasa kutokundwa chaizvo. Anashwa nevanhu vaini. But the challenge that we had, tanga tisina kudhoma, kustada, hondo, type yehondo. Varungu vanga vane pfuti, isu tatine museve, neuta. And maona challenge. Hondo yanga iri hondo, but type yezvombo. Ndiyatatisina kustada. Ndokubva vamwe vatibatsira kanzi uyai kuno tikutaridzei. Ndobva vakomana vaenda Russia. Vamwe vakaenda China vakanotaridzwa. Kunzi zvinhu zviri kushandiswa zvapedza vanhu. Zvakapedza vanhu pachirumenga chekutanga. Ndizvo zvitanda izvi. Zvinoputika batatoni vachibata vachimbotiza. Dakara vashinga. Ndobva vadzoka. Chikaita champwititi. Murungu akashaya chii chaitika. Vanga vaziva nature of the war. Problem yataita kupinda muhondo usingazivi type yehondo. Unokwara. Ndanga ndati Sam panguva yehondo yemuno yemuZimbabwe. Ndo wavamwe mchiti ngaitange futi. Ndichiti mna mamusiko. Ndeyango kutangiraiwo mamusiko. Pane kwatongonochengetwa mutangwe nayo muri mega. Tozodzoka kana chinge yapera zvaita nani. Isu tati zvindumugwa yauya. Vakomana vayachitizivisa mukawadzarira vandai pasi pehozi. Zvaitiudza isu. Kana kuzvambarara pasi. Kana dzarira. Zvino hatange tahwisa kuti dzarira dziri kure zvakadi. Taingoti nyango dzikarira kwadzarira towira pasi. Tiri kumombe, tiri pamba, kungowira pasi. Idzo dziri kure. But I remember mamazuva vakomana vasvika mumusha medu vakabva vaenda kwaSabhuku. Chicha chaitika. Panga pauya masoja aSmith. Akanomanikidza Sabhuku kuti vatandare pamusha pake mabhiza ari mudanga. And what can you do? Munhu ane pfuti. Sabhuku audza kuti damboisa iri kupi Sabhuku yepano kanzi iri pano kanzi toda kuisa mabhiza edu mudanga. Ndobva iswa mudanga mabhiza emasoja aSmith. Vachingobva nemabhiza avo ndo mabhiza yasara. Vakomana ndobva vasvika. Vanoziva nyaya yacho munyasa kuisa zvazvinoreva. Mabhiza paSabhuku. Andimuziva kuti vachingosvika vakatomiswa nana chimbwido vamwe kanzi Sabhuku vapanduka. Muhondo yatiri ziva type yehondo. Kune vamwe vatengesi muhondo. Kwete vatsvukuka vevarungu veganda rako. I can't explain what happened there. Very fatal. Because of the war. By the way, you might say, that was war.
ukaona ukapinda musango ukaona mune magaba ebhifi haungovhuri uchitanga kudla ihondo. Nodla zvine poison, idla zvawabva nazvo. What is this type of war? The Bible says, hatirwi nenyama neropa. What does that mean? This is a spiritual warfare. Hello? Hondo hii ndiye mweya. By the way, today is a communication day, I'm told, which is emphasis the media evangelism, online. Our war is online. It's not physical. Irumepo. Hondo yatinayo. Ndemepo is online. You can't see kuturi kurwa nani, but in case ukatadza kuziva type yehondo, notora zvombo zvisizvo. Woza uzivi type yehondo. Saka after taziva type yehondo, Paul anobva alista zvombo ne type yazvo. Pane 3 types. Fambaneni slowly. 3 types of weapons that you must use. The first one, todzwana pana verse 14 and verse 15. The Bible says, stand firm then with the belt of truth buckled around your waist, with the bracelet of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace. Now, there are 3 things there. Kana kuti zvombo zvitatu zviri papo. Zviri under one category. Listen very carefully, because I want you to write notes on this one. You can teach it somebody. Pane type yezvombo zvitatu zvinoshandisiwa zvataurwa naPaul zvinotibatsira muhondo yemweya yatinayo. Zvitatu. But pa each zvitatu zvombo pane makategorizi matatu epfuti yacho. Are we together? The first one ndo ine verse yataverengayo. But iyo first one inonziyo the coverings. Cover. Are we together? Coverings. What does that mean? Ganda redu iri rino cover, but it does not protect. It covers. Hello? Aridziviriri pfuti asi rakakavha iwe kuti nyama dzisabude panze. Saka vara rekutanga kana type yepfuti yekutanga ndo iri kunzi coverings or membranes zvinokava chimwe chinhu. In other words, these ipfuti kana kuti ama iyi type yenhumbi idzi haipfekwi hondo yatanga. Ndoda kuti mufambirane neni. Haipfekwi hondo yatanga. Inogara yakapfekwa. Haupfeki ganda nokuti kwakutonhora. Unogara une ganda. Hello? Chando chinogona kudzivirirwa mbichana neganda asi panozoda juice. Saka chinopfekwa kotonhora ijuice kwete ganda. Hello? Apa ndopada teresa zvinhu zvitatu zvacho. Number 1. Zviri pa belt of truth. Hello, sangano raMwari. Roti chokwadi ngachigare chakapfekwa muhondo yatiri. Hachipfekwi kana wasangana neproblem. Inzwa kwanzi pane day. Mwendi umwe ane day remwidzo rekumukunda. Saka unofanira kugara wakapfeka chokwadi. Hauchipfeki musi wemwidzo. Nebataka belt of truth. Ngadaenda to detail the belt yemusoja utinobatsire and so forth. But I don't have time. But maybe next time. Okay? Number 2. Breastplate of righteousness. Kururama. Chidzitiro chechifuva. Achipfekwi kotonhora. Chofa kugara chiripo. Righteousness. What is righteousness? Mfana hambo try kuirwa panapa. Inotori nemaseries ayo mani chambonyasa kuzoita. And not the 7 series of salvation. Powerful.
taiti chimbomwaka apa khwerazuro uno. Ndakaloda vanhu vaMwari. Kaloda ndauzomboflota panapa pachaneri panapa. So righteousness haigadzigwi nemunhu. Kurama kugadzigwi nemunhu. Zvinhu zvekutofukidzwa. These are coverings. We receive righteousness by grace as taita faith muna Mwari. Tofukidzwa. Usaitsvaka kana wave nenhamo. Gara wakafuka. Kururamiswa kwaMwari. Number 3, the gospel of peace. Patsoka. Zvinhu zvese izvi hazvizozopfeka newakuenda kuhondo. Gara une bhutsu dzako. 3 armors. Zofa kupfekwa nemuKristu. Let's go to the other one. Remember that it's 3 types. The second type, you want to go up 16 and verse 17. 16 and verse 17, let's go there together. The Bible says, in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. There we want 2 things there. The first one, yatofaa kutora teresa sokora Mwari. The shield of faith. Now, what is the type of these armors? Zviri patype ipi? Type yekutanga tatima coverings. Zvinoti cover, iganda, membranes. Hallelujah. Gara unazvo izvozvo. Hadiri kuzotsvakwa papaya. In other words, my brothers and sisters who are here, vari vaenzi, kana musina chokwadi, kana musina truth, you are exposed. Munhu asina ganda. Hello? Kana usina vhangeri reshua, you're exposed. Kana usina righteousness ya Mwari, you're exposed. In other words, zuva rekuyedzwa nyangu rikazouya, already you are weak. Saka izvi ndozvinofanira kugara zvine munhu. Chokwadi, righteousness ya Mwari nevhangeri. Kufarira kuparidzwa kwevhangeri ya Mwari. Kana usina basa nazvo izvozvo, zuva rekuidzwa harinei kuti unazvo here kana kuti hauna. Rinongouya. Kana rauya, ngarikuwane une tunhu utu at least turi panzvimbo. Saka takuenda pa2nd yacho yataverenga mavhesi. Inonzi defensive weapons. Amen. Izvi zvave zvekudzivirira. Hello? Izvi ndezvekungokavha zvekutanga zviya. But zvatove zvekutodzivirira. Are we together? What are these? Shield of faith. Zvikadai, hodai, zvikadai, hodai. Uri kudzivirira chi? Ganda. Hello. Ndiri kufamba nechechi here. Uri kudzivirira kuti zvawanga unazvo, your righteousness haiatakwi. Uri kudzivirira gospel, uri kudzivirira truth yauinayo. Saka uchidai so. Zvino kana ukangotanga neshield, uri kudzivirira chinyi? Iro ganda pasina. You see the challenge? So you are going to bleed to death une filth. You are not covered. Number 2, helmet of salvation. Huh? What does that mean? Hapana kunzi heti. Wakomana vemugodi vanohwisisa. Kana uchipinda pamugodi haupfeki bareta. Ni heti yambuya. Iheti asi haisi hepa hard zone. Matiri kupinda munodona mabwe. Ndikureva kuti hondo yatinayo ine ma hard surface. Inoda helmet, not any other. Kana kepesi, kana dhuku. Helmet. Kuti zvinodona, zvinorovera pakuoma kweheti. Zisati zvarova musoro. Tiri kufamba muhard area. Hallelujah. Inoda kuti misoro yedu inge yakafuka. Vese vane nharo kana masvika pa mine. It is safety first. Kana uchida kupinda mugodi, vanotarisa kuti musoro wako wakachengetedzwa here. Ndakamborwadziwa panda ndiri kukinya, ndikaona kukinya kuzere zvimudhudhuka. Ndakaona vanhu vachitakugwa vari 3. Ndikurava 3 vari mapassenger. Vanokwanepo paya.
3 unokwana. But chakandirwadza hakusi kutagurwa kwavo, ndakarwadziwa nehelmet. Anga anayo ndidhiraivha. Vamwe vese havana. And this is the challenge that we have even today. Unfortunately, vazhinji vari kupfekedza driver helmet ivo vachisara vasina. This is for leaders. Ndezvovatungamiriri. Isusu haiwa ndo zvavo zvana pastaka. Ngavashingirire zvinhu zvinovanetsa. Maerita zvo zvavo achipfekedza helmet vamwe iye akashama. So I said, saka kana muridzi ane chimudhudhudhu ane helmet, iwe uchikwira usina, unofanira kuzvibvunza kuti ko iye muridzi wacho ari kutodhiraivha, haana shuwa nacho kuti akatakugwa. So 2 things there, faith and salvation. Salvation in my phases ayo, which might not exhaust. Now let's go to the 3rd one. Remember tati isusu coverings. Hallelujah. Number 2, defensive. Zvekudefenda nazvo. Chinodefenda zvawinazvo. It is faith. Rutendo gwako ndokunodefenda zvawinazvo. Ndokunodefenda chikristu chokwadi chaunacho. Kururama kwawakapfekedzwa nevhangeri yaunayo zvinodefendiwa netruth, nefaith. And also salvation. Powerful. Last one, offensive. Offensive. There's no war that you just defend and you don't attack. My way, apa Mandara SDA chechi. Nozo problem tinaende ichi. Muhondo yedu nasata ni mwari. Haisi hondo yekuti ndo unongofaya iye asingafai. Akafaya, ndakuvara, mwari wandisiya. Aishe, ihondo. Hondo kuno dzinorira kwese. Dzinorira kuno dzodzosera. Problem yaita maKristu kuda kuridza, havadi kuridzikwa. Vakaridzikwa vochema, asi vari muhondo. Izvo handiti maridza apa. Moti kuimba kwokutamba nako. Ukahwara nguvudzi rosimuka kwaimbwa. Arisimuke ka. Kona rosimuka kwaimbwa. Satani anachiona pana panda kuvara. Zvoreva kuti maridza kuseni kuno akanyarara seunga hana pfuti. Acharidzawo manje. Usazochema. Kana uridza. Iwo vakomana vairidza muhondo, vaite vakaridza. Tata kutozviziva, vaite vakaridza. Vedu, kana iri encounter chai, vakaridza. Tobva tanzwa vedu voti po, kuridza. Kamwe chete vomira, voridza, voti po. Kureva kuti, vari kuti dzaridzwa idzo, tinoridza iri higher than dzaridzwa. Vakomanaka handisi kutaura nevanhu, hauridzi yakainzana neyaridzwa. Noridza inopfuura yaridzwa. Saka vanoziva nezvehondo makomanda aitoteerera kuti ndeipi yarira, obva audza vakomana vake vane pfuti konzi nyara dzakakwako ndiri kuda bazooka. It's time for the bazooka. And then rikanzi po vonyarara. Paunoridza kudai, ukaridza tenzi muchanzwa mangwanani ndoimba. Zvepa mangwanani mwoyo wangu uri kushuvira kuti mundinatse, uri kuridza kuseni. Diablos akati 0. Paunobuda uchienda kubasa, ngwarira paroboti anoridza. Ngwarira pamwana wechikoro anoridza. Saka unofanirwa kuti kana waridza kuseni, ramba une mbumburu pasaidi, ruoko patrigger. Come on, church yabwari. Hakuna kuisa pfuti muhandbag because anogona kuridza anytime. Anogona kuridza kumurume aenda kubasa. Anogona kuridza kuna mbuya kumusha. Amusati mamboenda pamuidzo imi. No problem yenyu. Munongonzwa muidzo yekumaraini. Makamboona kuti muidzo unorova kutaundi, yorova kumusha, yorova London. Uchiudzwa hapana pa sindarota, ndarota zvakalika, ndo zvandarota. Ari kuLondon. Aridza. Noziva kuti munhu anoridza aida kudisturba ene mandi anotwa achitenderera imba, hauchazivi kuti ari divi ripi. Ungomanya pese. Kana yaridzwa, mira. Hallelujah. Mira usamanya. Ukamanya wakuvara. Akati po kumwana, po kumuzukuru, po kubasa, po iwe mira.
uchaona otaura paari chaipo. Otipota ari pawindo chirega kuinda kusaidi ikoko. Tiri muhondo vanhu vaMwari. Tiri muhondo iwe mukomana, tiri muhondo unorigwa kuita zvokutamba. Tino mwana anoda kutambira kuma enemy, vachipfeka hembe dzema enemy. I tell you, moment yaunopfeka kama flash yaSmith muhondo yechimurenga wafa. Havani kuti utaura chishona chekwa chiri mhanzu, as long as uniform yako yafanana nevarungu, sell out. Chenjerera zvawakapfeka, hauna here uniform yemuvengi. Just check your camouflage. Color dzekamouflage yako. Is it the color of the soldiers of the cross? Kana kuti wachinjanisa uniform. Ndoza zvauraisa mukomana Jehoshaphat. Hallelujah. Kava kwanzi na Jehoshaphat na Ahabu ngachinjane hembe. Jehoshaphat ko hembe ndedze kanzi ngachinjane hembe toda kurasa muvengi. Kanzi na Ahabu usaka odi kanzi ndopfeka dzako iwe opfeka dzangu. Ndobva ati alright ndipe. You know this story by the way. Ende vakomana vanga vaudziwa nasu hondo yedu toda mutungamiri. Mukangoona mambo naye. Saka pavakanga vasvika pafront kudai ndokubva vati mambo uyo nebhiza vakati vanhu vese siyanai neany other soldier, nanganai nemukuru wehondo. Ndobva vese vadai chii chakamuponesa kuchema. Unogona kupfeka kama flash yenyika but tinoziva izwi rako. We know your voice. Those clothes don't belong to you. Check your wardrobe. Hakuna mata moyo. Hamuna wakaringa 12 dzavaRoma nai. Present your bodies as a living sacrifice, which is what? Your worship. Kuna mata kuonekwa even nepamuviri. Offensive. Ephesians chapter 6 verse 17b and 18. Saka bino rauti totangana nechekupesera apo, which is the word of God, and the sword of the spirit, which is the word of God. Tavapa offensive. Kurauti zvaunofangwa kuputisa iwe, usango defende, putisa. Hello. What kind of a soldier anoenda kuhondo nemapara akakwana, odzoka akakwana, mutengesi. Omuafa, yuadzoka mapara ako akakwana, what happened? Fura. Offensive. Kana commander akati retreat, ombodzika. Akati advance. Akati fura, wopfura. Hello? Ndambokudze kuti vanasekuru kagwi pane vamwe varungu vakatourawa nemuseve. Vakatandara, vakaurawa nemuseve. Musati kwa museve uraya, bozi vaivhimisa muka. Yaiswa poison kumuromoko. Ikarova kudai so, nyango kangobverenyukwa, waenda. Pane varungu vakafa, but it was not enough. Pane zvimwe zvinhu zvikubverenyura Satan, but it's not enough. Ridza futi. Something in the book of Ezekiel. Come on, church. I was battling, what should I preach? And then there's one maybe inspiring me to I preach about this. But there's another sermon coming. Keep on prophesying. Rambauch profita. Ndiruda kuita maimanja. Rambauch profita. Ezekiel akati profita. Kanzi profita futi man. Ukunyarara. Nozoto mwana kuti wakangona mapfupa batana. Omanya mapfupa batana. Mwana kuti zve. Nyaya sipo mapfupa. Kune marunda adoda kuuya. Profess again. Kune gandaka. And then, okay, so we meet at that sermon. Prophet, prophesy once again. It's coming. They can also advertise it. Now the Bible says, and the sword of the Spirit. Now, in other words, offensive instrument or gun is the word of God. By the way, it's tried and tested. Hallelujah. Zvakasangana zvikomba muwilderness. Paiputa moto. Muwilderness pakaputa moto. Munoitarisa muchimhanya. Tarisai Jesu achinoedzwa naSatan. How can a creature tempt the creator? Imobva mati, muidzo wakawakunda. Muri kureva vapimi. Muri kureva munhu kuti akundwa nemwidzo. Zviri kushamisa zitereki.
Jesu musiki wedenga nepasi akatraiwa, kwete once or twice, 3 times Satani achimuzama kuzoti isu edu. Mapabata yana akazamiwa, akanzi right, iwewe ndiri kuona, anoobserve ndiri kuona une nzara 40 days uchinamata kuna Mwari wako. God observes what we do every time. Commitment yatinoita zvinhu zvaMwari, whatever we do, God observes. 40 days Jesus could not eat anything, dedicating his life to God. Ministry yakuda kutanga, anoti Mwari ndibatsirei, andigoni kupapinda ndega. But iwe urombo hwatinahwo. Jesus was both God and human, intertwined together. Amen. Intertwined together. Isu tongori human. Hapana chimwe. Iwe unotozvitaura ndiri munhu. Ishua. Nongori munhu. In the type yako yemunhu manje ndo iri very serious. Because uri munhu akatoberekwa nembereko yechitema. Jesus was better in his humanity. Come on, listen to this one, our preacher. He was better in his humanity because anakuberekwa nembereko yechitema. Hapana cha Maria chakaya hapana Jesu. That's why the Holy Spirit says, chaunacho chitsvene. But isu tichingoberekwa. Andi mune mchingoti mimi regatina matigwe nemayouth ndo asina zvepi. Zvese nerusvava. Kachingobuda mudumbu kane zvivi. That's why mchona kachirama mkaka. Kakadzidziswana nekuramwa. Zvivi kamutadzi kadoko. Isaidzi chete. Asi tese tiri vatadzi. Pautadzi apa ndo patine nyaya. Ngandisendeka yeso nyaya yangu, but ndinayo futi pama 6 steps of salvation. Pane nyaya kuti ndiani mutadzi. Vatadzi vari kusekana zvonyadzisa zvokuti ngirozi dzechiti naye veduwe mambotoonerawo. Manzwa here, tarisai muone vamwe vachienda kumapepa kuudza nyika, tarisai kuno tatadza kuno, ini nevamwe vangu kuno hatisi right, fanika uyu mukuru wechechi hapana marara. Vachiende munyika, ngirozi dzechikuti naye veduwe mambotoonera zviri kuitika. Uku kuchitika musangano wengirozi dzaMwari dzasatani dzechiita uko. Mazuva ano takapedza, hatichazvinetsi, takaemploya member dzechechi ndodza kutishandira. Ndo ave mweisvina imumusha. Mukadzi wacho ndo wandakaemploya, ndiye arave gweta redu pamba. Kana murume haasi kufema because takaisa ngirozi yedu inonzi madam. Ndo anenge wakamaka, akavhura mota, akavhura window, mavhurire window, mepo yakawandisa. Akavhara, muri kuvharire, muri kupisa. Saka ngirozi dzasatani dzechiti, we finished, we recruited the wife. Ave kudivi redu. Kana deta tiri muhondo tobva tati ndo dzakutsako. Rakaemployiwa naDiabolos. Shield, sword, which is the word of God. What else is there? Ziviri Papa. Verse 18, it says, with this in mind, be alert and always keep on praying. Prayer. 2 things. The word of God and prayer. These are offensive. Hello? In other words, Teresa hapa ndo pakakora penye yedu hapa. Kana wewe ukaignore shoko la Mwari nemunamato, what I do? Ngo defender. Faith. Gospel. And no chiparidza. Ngo chiparidza, but aude kuerenga, aude kuparidza dzakaparidzwa. Ngo chidzidzisa dzawakambudza ndo chiparidza because munhu anenge ane shungu dzekuparidza, but ade kuerenga. Shoko la Mwari harisi part of himself. Anoita zvokunzwa akagogula achiparidza, saka munhu ari ngo defender. Even webhora unoziva kuti mukaramba muchingodefenda musingaindi mberi munodliwa necounter. Pane tumapromise man. Maiwe. Inga 40 minutes atokwana. Pane tumatipi nenda kupeiwa nomwari. Understanding the source of our power. Mbuya. The source of our power. Mbuya saru. Chera. John 1:12. Vese vakamgamuchira. Hello? The source of our power. Vese vakamgamuchira. Mwari anovapa simba. Saka secret yekukunda gamuchira Jesu. What does that mean, gamuchira Jesu? Hey, it's another subject. Yakakurisa.
Because Bible rinoti hakuna anouya kwandiri kana baba vasina kumukweva. Saka anogamuchirika sei? Baba havana kumukweva. But the same Bible inotsanangura 8:32 ya John nobva yati ipapo paachasimudzwa achakweva vazhinji kwaari. Saka panosimuka Jesu otokweva. So we are saying secret number 1, gamuchira Jesu. What are the rewards of those that will conquer the enemy? We are almost going to pray. Ndaona dzakawanda ini ndangomhanya nadzo ndakadaro amenotingana ameno zvamuchaitawo naMwari. Revelation chapter 3, rewards. 2 verse 7. He that hath an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. To him that overcometh will I give to eat of the tree of life, which is in the midst of the paradise of God. Kune vachakunda vachadla. Ndo point yekutanga. Vachakunda vachadla. Kana pane chinhu chodwa navanhu kudla. Yezvino kudla. Mbomiraya pane chiri kudliwa apa. Vachakunda vachadla. Pamuti waupenyu uripi ku paradise. Number 2, reward 2 verse 11, Revelation. He that had an ear, let him hear what the Spirit says unto the churches. He that overcometh shall not be hurt of the second death. Askuzofa. Achadla hafi. That's point number 2. Point number 3, 2 verse 17, Revelation. He that had an ear, let him hear what the Spirit of the Lord unto the churches say. To him that overcometh will I give to eat of the hidden manna that will give, and I will give white stone in this stone, not on this stone, in this stone of a new name. Tine zvimazita zvinotirangaridza kwatakabva, namwenesu, madzudzu, kutambura, chezhira, anofanirwa kuchinjwa kana tatsungirira. 2:26 yazvakazarurwa, and he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give power over the nations. This is rulership. Teto tonga zvedu. Omanambo tonga kana munhu akagwa musha, kana mbotonga vanhu. Omakatombo tonge kubhodi. But wamwe vasati vatonga tichatonga. Chita pakafamba sei apa. Pakafamba sei. Sei vasina kupinda mudenga munhu angachitita zvinhu zvakadaro imba idini konzi uya kuno tione konzi apa makatonga zvakanaka. Kupinda muno zvaizomustresa negodo rake iri. Aizotiita sei isu tine zviremba zvakati wande zvaidenga raizomushupa. It's good kuti ange ari uko plus kana angoparara zvachese munomu kuti agare nekusingapera achitiona chipenya chidini, it's going to be traumatizing. So it's good that he is not in heaven, because anikaruchiva nekagodo nengofunga zvinhu zvifanira kuinda kwaari. Saka kana zvinhu zvoyo kwatiri oita godo ari mudenga, mubatsirei iye pachake matomunzwa achiti kutonga kwenyu kwakarurama. Saka anoparadzirwa izvozvo. Grace, by the way, kuparadzwa kwavanhu inyasha. Because ukararama uri mudenga nekusingaperi wakadaro haurarami. Kunoraramika sei uchida kutora zvinhu zvavanhu tiri mudenga? Unorarama sei? Kwero rivengo gwawinako pachazonosangana ivhenana neBhukatinesa. Tasangana nemarudzi ese neruvengo gwaunako uchingovenga vanhu vamai vako muri fa amuonani ko kana tawanda nana Isaac vanenge variko nana Abrahama naAdamu. Iwo zvosingaregereri kuti tazosangana naAdamu, iwo une chigumbu chekuti takatadzikwa naAdamu kudlavo muchero mbuya Eva vasina zhara kuda kuti vhiringidza. Nhasi uno tiri kusangana nemaproblem oda kwambuya unotibatsira mbuya Pauro kudenga. Saka iwe unogara wasara pano munhu wehasha asingaregereri. Haupindi for the sake of your peace. Kuti sakushupe taveko. 3:5 yazvakazarurwa. Ndiregereni mboti paridzeyo naMwari. He that overcometh, the same shall be clothed in white raiment. Hallelujah. And I will not blot out the name out of the book of life, but I will confess his name before my Father and before his angels.
apa pane uruomba manje apa. Kwanza handisi kuzodzima zita rake mubhuku regwayana, ende ndichapupura zita rake kuti uyo siyanai naye, nyaya yake ndakaikavha paGolgotha, covered by the blood of Jesus. Saka unenge wakati mwire uchingoti talk to my lawyer. Don't talk to me, talk to my lawyer. Jesus, I know here. Ndomuziva. Ndakanga ndinaye panyika. Yes, akasangana zvakasangana nazvo, but akavimba neni. Saka siyanai naye. The Bible says, I will not blot out, which means pana anodzimwa. Lastly but not least, 3 verse 12, yazvakazarigwa, him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall go no more out, and I will write upon him the name of my Father, and the name of the city of my Father, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Kudenga tisina mazita edu chete, tichanyogwanera Jesu. Une here zvinhu zviri kukukunda, takuda kunamata zvino. Une here zvinhu zviri kukukunda kuti ini kutaura chokwadi basta ndiri kukundwa. Ndikataura nevanhu vamwari, kwemi ndinombokuudziwa here? Handinokuziva here? Ndokuziva here kana titiri vamwe chetongoiva tazitesi. Handimbokuudziwa izvo. Imi motoziva kuti paya ndaenda. Ndara, mutoziva imi kuti payapa ndandaetuka. Ende zvimwe zvinhu zvacho zviri kupota zvichidzoka. Nitoziva kuti icho chinhu chiri kudzoka ichi. Chimwe chiri kuuya kumwana, utaona mwedzi uya wauya. Tatakamboukunda kuno but wasimuka kumuzukuru. Unotoona kuti mhepo yacho haisi right. Yari kusumuka zvakaipa. Imwe yasimuka kubasa. Imwe yaipa nokuti yasimuka nekuchechi. Pana ndopinda nawo chechi, vandoimba nawo mkwaya, mhepo yasimuka. Saka handidi kukundwa. This is my prayer this morning. Handidi kukundwa nezvakaipa. Zvichatikonesa kuponeswa, hakusagona kuparidza nekusagona kuimbira. Kukundwa. Kuidzwa. Haisi problem kuidzwa. Jesu akaidzwa. Problem kukundwa. Vangana unoti nandi kukundwa. God bless you, my sisters and brothers. We can't have a service. Isingaperi. We need to finish up. Uzakamboka waimba gayo kuti ngandinzwe imi muti ndinokutungamira semwana wonyaradzwa amamunganya radze nyanza hanomunzwa mati imite kana makumbo ogwadzwa nambuya munogara zvenyu Mwari akutokuonai kudhara ndomboparidza pichana. Munoziva here kuti vasikana, ndomboti vanhu vasikana panapa, ukasave kefu netaipi yemwidzi iri kukuvinga, unorikigwa pasi. Type yemwidzi iri kuya kwauri, unorikigwa pasi. Don't worry kuti kwai unouya kuchechi every day, hazvina nebasa resina Satani izvozvo. Izvi zvekuparidza zvinoita hazvina basa nazvo izvo. Tori pastor, what is a pastor to Satan? Iye akarova Jesu 3 times. Jesu akati, it is written, I cannot worship anything, but you must worship God. What was Jesus saying? I thought, iwe ndongatondinamate, nandikunamate. Makanza mwe yakasetiwa na Satan, kanzi ndoda kukupa zvinhu ka, hauna chini iwe. Akupa zvinhu. Ndo iri kurigira vanhu kapasi yezvinhu. Namo. Iri kurigira vanhu pasi. Ndimbokuvunza hangu kuti yauri kuti nhamo chii stereki. Ndoda mbokuvunza introspection. Ndoda kuita newe fair singaunyeperi. Chimwe chauri kuti nhamo kurocha. Yone mari yekurocha. Ataura nechokwadi, uri kushaya hope ndoda stand, but une pauri kurocha zvakanaka imba yacho iri right, nyangwe siri yako iri right, but uchibhadhara, but une stress. Ndakuvunza kuti, is that a problem yaunya kunamata nezvaiyoyo stand iyo? Nyoza pano munhu wakatenda kumusha wakatadza kurocha.
Munhu anochema handa akumushamwari ndiri kuharare nevamwe but ane musha kumusha ikoko vamwana havane musha. Ndatambudzika nemurume. Une murume muidzo stereki iyoyo watoita muidzo so une murume iwe mutepfenyure tikwere tione kuti tokwera akadaro here. Ndiri kungoti musiye tione kuti rinovira here asina munhu. Dzimwe dzauro kuti nhamo yedzoka edzo kuyema. Ntaure newe sikakuvanziri muhondo matiri munomu hatidi vanhu vanongoyema yema. Munhu akangonzi tokono kuchechi hachei kuchechi auda kunyengetedzwa. Ko hamuchauye mazuva ano unoda kunyengetedzwa nani pazvinhu zvekunamata nekurarama kwako iwewe. Uda kutsvagwa navanhu. Izvo tingati tiri bhizi kutsvaga wasati wakunamata but tichitsvaka vanhu vanonamata uchinyengetedza ndokubhadharira kana kuenda musangano ndokubhadharira neumwe munhu. Vanowanei pauri ipapo? Hatidi kuyema. Masoja akasimba anofa varipo. Makamunzwa uya akaimba ngoti zvimwe zvinhu hamuzviteereri kai. Akaimba hanga neshamwari yake muhondo ndobva hondo yake yakuvadzwa zvakaipa. Shamwari yake akuwadzwa nepfuti. Mamusina kumira musheka ndobva arohwa zvakaipa ndobva uya shamwari amutakura. Come on chechi yaMwari. Kana umwe akuwadzwa takura naye. Ropa richierera achinda naye kubhesi. Akati handikusiye as long as uchiri kufema ndoenda nawe kubhesi. Unoona attendance ikoko doctor ariko akamutakura ndobva riya soja rikati chindisiya handichararami. Katanura pfuti yandinayo uendere mberi nehondo. Yondo unomanya wega unosvika kubhesi kuti ndasiya apfuriwa. Ndio unoshambadzira kukuvara kwaita umwe musocha ari wavugumbo asi wauya kuno kuri safe. What kind of a soldier are you? Hamuvaoni mawovheti ane simbi. Moti dzakabva kuno vakabva nadzo muhondo vakatagugwa neshamwari dzavo vakanorapwa vakaiswa simbi. Tine mamwe mavanga emuhondo kukuvara muhondo. Akamona musikuzvinzwa ndokureva kuti pane kumwe kurwara kwachasangana nako mudhara kukuvara kwemuhondo. Haikuno kuramba uchichema nekukuvara kwemuhondo. Hapana musoja anoramba ndine simbi ndemuhondo. Inda mberi nedevelopment yeupenyu. I want to pray with somebody who is saying, Pastor, I'm a visitor here. What does the church say? But I'm touched. As you pray for your congregants, may you also pray for me. The name is Oyangu. I want to invite you, our visitors. I want to give a special prayer. We are kuno kumbere. And vamwe vanoti inini ndakuda kufamba nechikwata chemasojai. Sangano muti yembe nero nomwe. Ada kufamba nemasoja. Mukajoiniwa nevamwe vari kubva kumabharaki vachiuya kubhesi munofara kuti masoja awanda. Hello? Yes, kana makawanda muhondo Teresa ndimbokupa zvinhu zviri radical. Kana makawanda muhondo chimwe chokufadza chi? Number 1, pfuti dzawanda dzinofura muvengi. That's a positive. Another positive which is negative. At least ikamurova ndinotiza. Pani wokurohwawo. Do you know that is nokunyaradza ukaziva kuti problem yauri kusangana nayo mwakasangana naye? It's positive. Hausi wega. Hamanazvo. So I want to pray with those who are saying, I want to join this army. I want to join this army. Toda kuti ndiwe musoja pano paMandara. Ndoda kugwa ndiri pakona yangu. Satana asandichairira. Ndoda kupfuura in my own corner. Just raise up a hand, up high. God bless you. Just raise up a hand. You're a visitor. You want to join this army of soldiers fighting in your corner. Just raise up a hand. I'm praying right now. God bless you. Where are you? God bless you, my sister. Who else? I know you are many, plenty of them here. God bless you over there. Who else? Ndoda kujoina mautaya. Ndoda kurwa ndiri kudivirangu. Imbira pasi. Just raise up a hand. God bless you, my brother. God bless you, my sister. I encourage you to come. Walk up front. Elders, come. But it's come. Up.
mamasoja vapei pfuti ngavapinde pabattlefield vanoridzawo vari parutivi. Join them. Just come. You're saying, I want to join this army of God in my corner. Come. God bless you, young men. Vari kupona baba nana mai amri kujoina ye chauda kunamata time yangu yapera ka Okay, thank you very much. We need to end this service. I want to, as I am closing, I request that, I know we have stood up, tasumugando request kuti just have a walk of faith. Ubve pauri uchiya kuno kumbere kuti Mwari pamwidzo wangu sangana inene. Just come. Chikasika tinamata. Just walk. The walk of faith. Pamwidzo wangu Mwari sangana inene. Just walk. A step or two. A step or two. God bless you, my brother. Just walk. Parano pasimba rekukunda. Tipinde mdenga kanda vanhu saraswa pa last minute tipone nyambo paka ukalata, don't worry, independence is coming. Hapana gamba richasiya rakafa kana independence yasvika. Amen. Toenda nemi kudenga. Amen. Mwari mutsa katina matei baba vedu muri kumusha musoro kudenga, tinoda kukutendai nekuti munotirangarira. Tinokutendai Mwari nekudzamu hwerudo rwenyu kwatiri. Hamuti shori, hamutidzingi kwamuri. Nguva imwe neimwe munoisa pachena kuti munoda kutibatsira. Uyezve moisa mweya wenyu unotinongedzera patinoda rubatsiro. Toda kutendai nerelationship ishi nekuti Mwari wekudenga chisina simba chinopiwa mukana wekubatana nechine simba. Hamuti zvine simba kwazvo zvega, zvisina simba kwazvo zvega. Tiri vakundi nekuda kwesimba renyu. Takakunda hondo zhinji nekuda kwesimba renyu. Chikonzero chimwe chatasimukira nekufambira tichiuya kuno ndechekuti kune dzimwe dzisati dzapera. Kune dzimwe dzatarwa mabattlefields acho nguva yareba. Masainzi erukuriro kusaidi kwedu hakuna. But tanzwa kuti ndimi source yesimba redu. Chivaiwo simba redu ndo zvinoita muimbi. Noti Mwari nditungamirirei, ndiri mufambi mukati menyika. Mune simba ina handina. Imi Mwari, be thou at my strength. Mukusiyana kwedu hondo dzedu dzakasiyana. Mukusiyana kwedu Mwari tinokundwa nezvakasiyana. Asi mukusiyana kwedu simba redu rinobva pamwe chete. Ndosaka tauya tese. Vamwe tine kupwanyika kwemoyo nekuti kumwe kukundikana kwacho kutori fresh. Asi tinokutendai nekuti munozvichengeta pakati pedu nemi, kuitira kuti Ishe wekudenga tisararama upenyu tiri defeated. Tipeiwo simba iri nekuti tarikumbira kwamuri. Tipeiwo simba iri Mwari nekuti matiratidza kuti munotipa. Tirangarirei nekurangarira kwamakaita vana venyu vose vamakadana kwamuri. Vane vamwe vane misodzi pamatama, vatambudzika. Zvimwe zvacho zvakavaputsira pasi nguva zhinji. Zvimwe zvikavasiya vari mumavanga. Zvimwe Mwari zvikavasiya nemwoyo yakaneta. Tauya kwamuri mukati meSabata renyu dzvene. Tirangarirei nekuti muri Mwari. Tonamatira upenyu hwekukunda,
upenyu hwekukunda madrugs, upenyu hwekukunda Mwari, kusawirirana, upenyu hwekukunda mweya tsvina nehondo dzemweya dzinovinga mhuri. Tipeiwo simba Mwari. Upenyu Jehovha wekudenga hwekukunda zvakaipa nemhando dzazvo zvose. Tinonamata Mwari tichiisa kunyange namufundisi mumaoko enyu nevose vabati veshoko renyu. Tirangarirei. Tinoshuvira kunamata tiri vakundi. Mutidzidzise Mwari wekudenga even kusimbisana pakati pedu, kuti hondo iyi tirambe tichirwa. Tinoda kuti umwe neumwe adziise umwe. Tipeiwo moyo inonzwirana. Tipeiwo moyo Mwari inonzwisisana, kuti kana tiri pakati pehondo tigone kuve boka rimwe chete. Maita Jehovha nekuti munotida. Maita Mwari nekunzwa zvatataura nezvimwe zviri kutsi kwemoyo zvisingagoni kutsanangurwa nemazwi. Imi Mwari muri pakati pedu, tinokutendai nhasi nekusingaperi. Amen. God bless you. Going home at last. We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. The Come along, that's in its mayday is finally been removed for the sake of eternity. Basking in the sunlight of His presence, yeah, what a gathering that will be when we meet our first parents there, expelled from Eden but saved by grace. we are home at last. We going home at last. We are We will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a better place. How Come along, come along, to inherit the apostles come along. will be there. Oh, I can't wait to see that the forgiven for Him will be there too. Oh, Abraham, Enoch, Noah, who's overcome from the north to the south, from east and west, yeah. We going
are going home. Home at last. I'm Leaving this earth for a better place. Yeah, yeah. We have won at last. We're going home at last. We are going We will be home, home at last. To spend eternity. Emmanuel's land. Emmanuel's We land. are going We're home. going home at last. We are We going will be home, home at last. Leaving this earth for a better place. for a Yeah. We're going We're going home. Going home. We will be home, home at last. To spend eternity. We will be home, home at last. Leaving this earth For a better place. for a better place. Oh, I'm Leaving this earth for a better place. for a better